Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzikitika mZimbabwe zvakangowanda guys. Kana iri first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Nezvainetsa pamusha pangu. Asi pandakazotendero ndosvikawo pano ndakaona pano zvamakandipa kuti enda unodai kumba. Ndobva ndanoita izvozvo kumbawo. Ndakapfuma inini madzimai vamuka vakapinda mumba takaona vadzoka zvakanzi nhasi hatina zvatinochiona mazese china pachoto. Ngatimboisai maoko kuna Jesu. Kicheni mangu manaka, hapana chandiri kuona chakaipa. Saka chandoda kuti nditendewo zvangu ndinotenda ndichidai. Inini ndine mombe dzangu. Saka ndafungawo kuti inini aiwa ndakanga ndatenderera ndichitambura nhau iyi isingamire zvakanaka. Saka ininiwo zvinezvi ndinoda kuvapawo chijongozi chemhuri chakadai chandafunga kuti ndipe profesi. Ngatiisei mhuri nemhuri dzoko iyo. Makadini ndiripo makadiwo. Tinofara zvedu. Kana masabhuku tinomada futi kuchechi. Tinotenda. Kana masabhuku anodi? La masabhuku ayafunaka anodiwa kuchechi. Makadini ko sabhuku. Tiripo makadiwo vakuru. Tinofara. Aiwa imi ndimi wakuru aiwozve. Ai. Sabhuku musandidarozve. Haleluya. Madzishe edu tinomaremekedza. Masaduni edu tinomadini? Tinomaremekedza. Pamba penyu muimba ya kitchen ndiri kuona magreen bomber. Chii chiri kuitika muimba ya kitchen sabhuku? Ipapa Ishe ndiri kutambudzika nenhau iyoyi zvakanyanya. Pamba pangu chiri kuitika Ishe ndechekuti ndakamuka makuseni ndakapinda mumba imomo ndinoona pavanobikira madzimai sadza pane tsvina. Ndoshaya kuti chii. Ko madzimai vacho wasara kupi? Pfuma iri kunetsa. Ndazongoti ndiri kuendawo ndega ndimononzwa kuti nhau yangu iyi yakamira sei. Nokuti ndakamosvika pane nguva yekuti ndofunga vari kutadza kukiya hameno zviri kuitika mumba. Ndakati ndibatsirewo nemakizi ndimupota ndichikiyawo ndini. Ndakapota ndichikiya for 3 days but handina kuona change. Alright. Zvakanakai madzishe. Muna maji padare renyu. Pane munhu wamakatonga nenyaya yokudanana nomudzimai wemunhu. Muchamurangarira? Hungu Ishe ndine wandakatonga pamhosva yake yanga inayo. Ndakamutonga takapedzerana naye. Makamurova pakadini? Ishe semunhu akanga achinetsa nenyaya idzodzi dzataimbura chingonzwa dzimwe chete. Ndakazosvikawo pakumuti aiwa iwe apa unofanira kuripawo mombe 2 sezvo iwo wakuti achijairira chokupota uchita basa rakadai. Amai vake munhu iyeyo ndo vari kukonzera shiripiti riri kuitika pamba penyu.